ati batike zvechopu chopu. Ndinourombo kukuzivisa imuri yeZimbabwe kuti bato reZANU-PF tingangoti I don't know ndi chairman ndiani wakomana wacho but ndikomezawo musangano tingati kudi vari kuramba kuregerera rutendo matinyarira panapa. This is the situation and vari kutonyatsotaura pafair. So ari kuti after fighting the enemy, the 16 recognized soldiers get 160k while the enemy they fought, conquered and collapsed gets 400k. Anyways, Viva comrades, continue defending the president, and an enemy will always be an enemy. If balancing things was a person, here he is rewarding both pro and antis for both camps to make him a hero. Saka ona chakutoitika ndechekuti itimu Tagwirei, by the way, itimu Tagwirei iri kutaura because tungwarara yatongo irimwe brand rakutongosumukawo. I think ndiye man of the moment, but these days I don't know, maybe Tagwirei akabroka, I don't know. Tagwirei what's going on ikoko. Andisikuziva kuti mazuva mapera mudhara musikumbobudikira vanhu varitopa vanhu zvinhu ndanachivhayo and ivava vanatungwarara ndo varitongobudikira vachitongopapa zvinhu. Tagwirei I don't know kuti maybe stingy kana kuti kuvidi, but hazvisi kunyatsobuda ball. Saka uyu aribva angoti hatisi kuda kuita izvozvo, but ndiri kuona 1 or 2 3 people guys. I'm not going to read all the comments today because I'm not in the mood honestly. To set the record straight, Comrade Taurai Kandishaya, Comrade Matinyarira is being paid his duties for services enlisted by some comrades who then refused to pay, or probably some middlemen received money and diverted it to their personal use. Be able to distinguish between a settled debt and a generous gesture of appreciation. Right? Criticism for attention is easy. Loyalty through difficult times is rare. Salute to the comrades who defended the president and the party with conviction and discipline. But kuti vatopuwa mari, they should thank iyeyo vanga vachifighta naye, because panga pasina dhiri kuti kuti zvanga zvine musoro zvanga zviripo kutozongotizo dai pasina kutoti yapuwa mari ndiani anga achizovaona. 10k wayo it's a good start. Unotoona pekutangira kutongokontinue life yako uchitongoendawo wakadaro. But nyaya hombe panapa ndeyekuti uyu muchinda uyu ari kutaura kuti aiwa muvengi achangoramba ari muvengi, kuregerera kwaramba. Ndo timu raya rinoti hanzi sorry yakaperera kuhondo, ndo chikwata chacho. But for now I don't want to waste much of the time. Regedza kuti vatangosiya nyaya yacho panapa tinzwe kuti vamwewo vari kuti kudi, because ndine macomrades mahombeka panapa kuti kana vakatanga kutaura panapa kana mapeta anodonha kumadziro, kana uchingoone mapete mba mako kwidza volume because zvatanga. Varanda veZimbabwe ndadzoka zvakare iko zvino izvi sungai mabhurugwa anogona kungodonha. Tasvika kunonyudza iko zvino izvi. Ukatamba unotsvedza, ukatambira kunonyudza unonyura, ukatamba nezvinocheka unochekwa, ukabvuma kutumwa unourayiwa. Ezvinozvi kwatasvika kwakunzi kwakumafinal. Handimakainzwa speech yamudhara ari kunyanga? Hapana asingazvizivi. Hapana asingazvizivi. Mudhara tikumutaura tomufanira kutoti mumuzive kuti mudhara ndeupi. Mudhara ndichiwenga. Speech yawakapa wari kunyanga handimakainzwa. Zvamakainzwa kubva ipapo pane amukazonzwa here achiti pwete futi. Pane amukazonzwa here futi achiti pwete. Kureva kuti mabhuru asumuka. Iko zvino zvipakutyisa. Uyaika kusocial media kwamaimbopambaza muchitaura zveBU number 3. Muchihukura muri kuBU number 3. Mairi hukura every day and night, but iko zvino zvimakuzviwanda. Kuva muchataurisei muchiudzawo nezveBU number 3 kana rakanaka? Kana rakanaka makuzviwandireiko? Tiudzeika zvamaisimboita maiparidza BU number 3 kunge bhaibheri. Bhaibheri rinoparidzwa chero nguva, harina nguva, ende vamwe vanotofamba kwaribata mumaoko nekuti harityisa harichamisi. Ko chenyu chinhuchi chakutyisa seiko? Nhasi chakutyisa nezi kuchitaura kuti mudzi vanhu kuti aiwaka BU number 3 rakanakira chakati. Ko munenge manyarara wani?
akomana ukatamba nemoto unotsva nemoto. Siyanai nezvinhu zvinopisa. Zvamunotoziva imimi kuti zvinhu izvi zvinofana kupiwa ridzi zvichifamba negwara. Zvamunoziva imimi kuti next president ndiani, munotomuziva, asi munoda kuchinja zvinhu kuzviita zvinhu zvakaoma izvo zvisina kuoma. Wamunofana kupa muchigaro nhasi munomuziva kuti ndiani, muri kuzviziva kuti ndiani anofana kunge ari. Pari kupisa. Chitauraika zvamaisimboita zvamuchanzwisisi kuti zvinhu zviri kuuya here kana ndizvi kudzoka. Iko zvinezvi tasvika pamvura yacheka makumbo. Kuno vanorwiskai, riskai, hamurambidzwi. Nyika ndeyenyu, nyika ndeyemunhu wese, asi chenjerai kuita zvakaita varume waya 2017. Varume waya 2017 varipi? Vakuraramira kunyika dzekure, vakasiya mapurazi aya waifaitira kuti toda mapurazi, vakamasiya vakatiza neupenyu. Kune vanonzi tiza neupenyu, hakusina anosiya anonzi handei ngatitize. Unongomuka wakangozvifungira wega kuti kutiza ndo chaiko. Bhozi unoziva zvawaiita, unoziva zvawaibata, unoziva utsinye hwawaitira vanhu, ende zvinhu izvo zviri kuuya zviri munzira. Chenjerai vakomana, itai zvinhu zvinodiwa nevanhu, itai zvinhu zvinobumbirira mutemo, itai zvinhu zvakataurwa nevana veZimbabwe. Izvi ndo zvatinoda, kwete zvenyu zvamunoda kuchinja. Munoda kuchinja mutemo, munoda kuchinja muchisa wenyu imi mukakurerukirai kuti muite zvamunoda. Vana veZimbabwe vachitambura kudai, muchitaura zvamunoda pwete pwete, muchitikuwadzisa nekurarama, tichikubatsirai kurarama muchiita zvamunoda. Iye zvezvi munoda kuchinja kuti zvinhu zvenyu zviwandire kwamuri. Hamuneti kudya, hamuti taguta, hamutende nezvamuinazvo izvozvo. Muchiri kuda kutodya mo, muchiri kuda kutoluta mo, muchiri kuda kuramba muchiuraya nyika mo, muchiri kuda kutishaisa mabhazi mo, muchiri kuda kuti vanhu varamba vachifa muzvipatara mo, muchiri kuda kuti vanhu varamba vakomana. Aiwa zvimwe zvinhu onai, ndakutaurirai kuti hazvisina nguva. Zvasvika pamvura yacheka makumbo iko zvinhu izvi. Ma-MP variko vaiti pwete pwete, koitika pwete pwete nhasi. Ko manyararireiko? Kana zvakanaka mukunyararirei? Spreadai shoko sezvamaita pekutanga. Aiwa, shoko rinenge radzikira vakomana. Tokupai malaudi speaker here munyatsodedzera kuti bill number 3 tokupai here? Kana mota tokupai kuti mufambe muchidedzera bill number 3 zvamaisiita. Endai kune vanhu vakomana, kune vanhu ndo kune upenyu, kwete kwamuri mega. Iye zvinezvi mudhara Chiwenga akangobuda akangotaura kuti vakomana 1 2 3 uchaona zvichaita nyika, muchaona henyu zvichaita nyika, muchaona zvichaita nyika. Iye zvinezvi vanhu vanotarisa ka kuti saidi rinenge rinani ndiripi. Hazvirei kuti vaChiwenga zvavari vanodiwa 100% nevanhu, asi vari kudiwa ndiye munhu angatogona kukondorora zviri nani pasituation yatiri. Hakusi kuti vanhu vanomuda 100% because ZANU-PF member, munhu weZANU-PF. Ndozviziva kuti Zimbabwe yakavenga ZANU-PF, hakuna anoida, asi for the now panguva yatiri hawana option. Vanotoda kutoti vaChiwenga ndiwo vatombotonga panguva ino. Vanotobuda kuti vaChiwenga ndiwo vanogona kusunungura pamaproblems atiripo nhasi, atiinawo nhasi. Nekuti hakuna mumwe achagona kumirira vana veZimbabwe kunze kwavaChiwenga. Bhozi vaChiwenga munhu akaenda kuhondo, vanonzwisisa kuti chawaiendera kuhondo chii, chawakarwira chii. Urikubata? Ndosaka bill number 3 zvasina kuchigamuchira, nekuti zvawakawirirana uko kuDangesthouse nanhasi vanazvo. Taiwaka semakomureds handizvo zvatikawirirana izvi. Ko zvinhu zvinenge zvakuchinja sei? Ko nyika inenge yakutotorwa nevanhu vatinoziva takatarisa sei? Nekuti tinechitarisa kwavanenge vachiudzwa nevanhu kuti tarisai president, muzvipatara hamuna mishonga, ende hakusi kunyeba. Muzvipatara hamuna mishonga asi mukutenderedzana muchitengerana maZiland Rover. Iye zvinezvi matinyara tikutoona mamutengera zimota hamunoitire mari, asi muri kutadza kupledja ngoti ini ndakutenga mishonga yepaHarare Hospital.
kutadza ngopleja kuti ani ndakunotenga mibhedha yose paHarare hospital, kutadza ngopleja kuti ini ndakunorenovheta zvipatara zvese zviri muno muZimbabwe, ndakuzvirenovheta. Hamuna here mari idzodzo imi? Zvinhu zvakatariswa naVachiwenga zvinhu izvozvo kuti munomwa nyika ino yakurwanwa kuti mumwe nomwe abhenefite saidi rake. Muri ngopanana mari, muri ngoita zvamunoda, mari mangozipfachura. Ikadaro inoita nyika here? Ndosaka vanhu vari kusapota Vachiwenga kuti aiwa Vachiwenga endai kumberi nebasa. Ende chandinoziva ndechekuti muri kuendawo mana bhozi hamuna sapoti. Vari kukusapotai vanhu vari kutoona mhepo kuti iri kuenda kupi. Izvozvi kunyarara kwata vanhu kuti zii, hapana kana vanhu vari kuposta kasocial media mese makati zii muri kutya. ende ityai, muchatiza ka, muri kutiza manje so isangomirira hedu kuti musaine bhiri renyu. Mudhara achingopedza henyu kusaina bhiri ndokutenda kwenyu. Paipai handiti vaMugabe vakaita zvokumanikidzwa vakasaina vega, asi mimi president muchaita zvokusaina mega. Hamumanikidzwe, muri kunosaina bhiri renyu iroro ndo richakudzingisai. Tiri kuudzaiwo, siyanai nezvinhu zvinourayisa. Ma-MP bva ikoko makataurirwa kudhara, makataurirwa kare kuti siyanai nezvinhu zvinourayisa. Imi munoda kuita nharo, tiri kuonai makutotya kare, makutoita mudumbu. Amen kutaurawo, asi chandoziva ndechekuti nyika haitengeswi setakshop. Nyika haitongwa ngori kutongwa zvimumumu zvamunoda kuita zvekuti anzi ma-MP ndiye achatsvaga president, ndiye ane mvumo chete kuvhotera president. Hazvife zvakaitika muno muAfrica izvozvo. Kana zvakaitika unoona China kupi siyai ivava vaite, musatore zvekuChina kuuya nazvo kuZimbabwe. Muno muZimbabwe hamuitwe matakanana akadaro, hamuitwe nekuti kuno vanhu vakairwira nyika yeZimbabwe, ende kutori nevanhu vachiri kurarama nanhasi. Nesu mawana emaovhetereni hatisi kuzorinyarara, hatisi kuzorekedza kutaura. Tinotaura kuti zvakaipa zvose zvifumuke. Utsinye hwamuri kuita muchiitira mwana weZimbabwe hwakaipisisa. Muri kuda kudya mega nhaka yatakasiyirwa tose isusu, munoda kuita yenyu mega. Hazvigoni.